Hi guys, welcome to our channel T-Favors TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Tom Jones achinyomba ED, achinyomba Panganai, achinyomba Zuva nemapasta SM Zimbabwe nevanhu vese veZanu PF. See full video guys. Ari kujabuka Tom Jones. Hakuna chinonzi achigadzirike munyika, but isusu vanhu tisu tega tinosvipa problem, tisu tega tinomhanyidzana nezvinhu zvisina help mangwana. Regai ndikubatsirei. Ndichatanga semutangiro wandakaita nezuro, sendinodzidzisa, sendinoticha, but tichionesana atukwa arohwa abayiwa ngadi yake ngabude naye. So cheka chinhu chandoda kubatsirai nhasi, ndichataura Juliana, ndichataura sekutaura kwandakaita zuro zvikazopedzera pakupfuta. Because why I'm here today, handigoni zvangu chirungu, handisati ndamboita chirungu, handisati ndakadzidza, haina hangu regai nditange nekukubatsirai about me. And now one day, randakakuvikidzirai pasocial media, ndikakuudzai kuti ndine mari, ndikauya futi pasocial media ndikakuudzai kuti ndakadzidza. Ini on my own, panditori panapa nditoriwo munhuwo anotoshumirawo rubatsiro kubva kuvanhu. But chakakosha kuonesa ndocheka chinhu chakakosha. Handina zvandinazvo apa, hamuoni kana mugariro wandakatoitawo ndiri kutoriwo mvura, but toda kuonesana, tichijekeserana nyaya inenge iri panzvimbo. Saka hatina kuuya pasocial media kuzoita show off. Hatina kuuya kuzoratidzira vanhu kuti tine mota yakadii, tine mba dzakadii, tine mba togara pakadii, tine mari dzakadii muaccount, tinei. Hatina kuuya izvozvo because I don't need an explanation to the people. Hapana explanation, unozipa challenge in life. Usazvisa palevel yausiri, rarama life yako yaunorarama iyoyo. Either ukugara muchitangwena, either ukugara mukuku, either ukugara mumba yehuswa, either ukugara pai, rarama real life yako. Usaita competition nevanazvo, because vanazvo number one. Hauzivi kuti vakazviwanepi, vakazvitora kopi, vakarombepi, vakabirani, vakazvitora hau, kana kuti zvakaita sei. Rarama life isina challenge. Rarama life isina challenge. That's why you see what I can do my life anyway in my house. Andina basa nazvo chakuona mugoti usina kusukwa ndepangu. Handina challenge na mai nhiya, handina challenge na sekuru nhiya, handina challenge na mbuya nhiya. Rarama life yako. That's why people are used to romba, because vada kurarama life ye competition. You don't have. Garapas you have. That is all. Anazva uzivi kuti akazviwana sei pamwe akanoromba, pamwe wakabira umwe munhu. Wakuda kunotsika nelife yeumwe munhu yausingazivi kuti yakabva kopi ichienda kopi, ikabiwa nani, ikazoita sei. Right, kuonesana. Hatidi kuti tivanzirane, hatidi kuti tibayirane nzani kana kuti tiodzane fake dziri paground. Let me balance you nas. Eujezira yakatiporomesa kuti mangwana zuva richiti 30 nenguva dza10 kuri usiku tichakupai part 2.
zvakakoshera nyika. Noti zvamadhoti zvamuri kutitaurira zvamunovhurira zvimalive izvi muchikumbira kufolowewa, muchikumbira kunzi ndiwane mavhiew nemafollower. Hatina basa nazvo. Mafollowers anongofolowa yange usingadi, yange uchida vanongobaya follow button. That is all. Muri bati kufollow haikumbirwi, hainyenyewi munhu, hairwadzirwe munhu. Ungarwadzirwa follow yekusapotwa naTom Jones. Ndokumbera kutaura chokwadi. Tine nyaya dzakakoshera upenyu, tine nyaya dzakakoshera nyika, tine nyaya dzakakoshera vanhu vari kurarama vari panapa. Tine nyaya dzakakukosherai. Mune vana vari kukura vari kuenda kuchikoro, mune vana vamuchazvara mangwana, mune vazukuru vamuchazvara mangwana, mune upenyu, munana mbuya, munana mai vari kumaruzevha. You are been suffering in another countries, yet you don't even know kuti nyika yenyu ichanaka rini, because iri kubiwa, iri kuparadzwa, iri kuurawa nevamakatarisa, but you don't know kupresa live kutaurawo zvine musoro zvekuvaka nyika yenyu. Ngai ndibatsire pano. Makati kune video tembera madhabozi adi. Takataura zuro yeye tikamwadresa tikataura vanhu vakanzo. Makanyarwa ndi. Kune video tembera madhabozi. Vachibirwa naningi. Vakazodai. Isusu tine basa rene kukwirwa kwevanhu tichitadza kugadzirisa nyika yedu iri kufa. Makaitarisa. Tine basa rene mapono izvo. Todya pono here, todya video tembera madhabozi here. Todya video tape here isusu rekukwirana kwevanhu vachichemerera vachinakirana. Todya iro video tape tikumbira kuonesana. Chakakosha ndechipi? Kugadzirisa zviri paground pane kuvhara vanhu, kukoloniza brain dzevanhu, muchipa vanhu nyaya dzisipo dzekukirieta makavata matinakirwa nemakumbo ehuku. Kutaura nyaya dzine musoro. Kumhaidzana nekuti vanhu vasavhiringike nenyaya iri kutaurika. Ndotenda chaizvo neEl Jazeera nemapiro yakatibatira umbavha dzenyika. Kubva kudhara taingoti aiwa pamwe nyika haina mari, pamwe nyika ine mari, tisingazivi kuti aiwazve kune madhanda head ari kumora nyika. Unoziva kana ukauwanikwa ukapiwa 100 rand neZambia unenge wapiwa mamiliyoni. Kupiwa 100, but kune umwe munhu asina kupiwa 100. Uri unofungira here kuti anofana kupiwa 100, anofana kudyawo kumba kwake. Une vana vari muZimbabwe vari kushama, vari kufamba vakashama. Uri unofungira here kuti havana chavawana kubva kune mbikiri, nkonchoro, nkenkenche dziri kudya nyika rutivi. Aiwa, ngatibatsiranei zvakanaka. Ngatibatsiranei. Motaura muchiti kwa ndakatorerwa mukomana namadhambozi tukauti tingoonesana tingokabhurauza tobva takavhara zvanhasike kwa madhambozi mapeza kuti aiwa taabo takuda zvimwe zveEl Jazeera bo takamirira update tichimbotsanangura tichitaura saizvozvi mangwana tiri kuupdate yepart 2 iri kuincluda vese rudhende rwese, vana Mnangagwa, vana Panyoni, vana Hubert Age, vana Scott, vana Lulumba, vana Pokero, many people nana Chiangwa vari kubatwawo imomo. Mpati tu muri kupisa. Wafungire here hama yako, wafungire here baba vako, wafungire here mai vako kuti mangwana nyika iri kuramba ichimorewa inozovei. Tinoonesana. Ngatirege kutarisirana pasi sekunge zvinhu zviri kuitika zviri kushamisa too much. Ngatirege kuonesana tichiudzana fake. Now iyo zvinezvitarisai muri kutaura nyaya. Regai ndikubatsirai chinhu one. Vana Zuva vanongowawata nana Meni vagowawata vagoti zvakazoti ndakatorerwa mukomana ndakarwadziwa ndikazodai murume ndasingazivi kuti murume anorwadza kudaro kana ukamutorerwa ndivana Zuva. But let me balance you one thing. That you don't know socialite. Chinhu chakapusira masocialite anouya achitaura midhoto pasocial media. Zuva haana kumundandiredzana naShepherd. Veko maititi haana kunotorerawo maititi mukomana.
aiwa ngativeipfeka hana kutora here mukomana waMaititi akatenderedzana vakaenda kuna America vakatenderedzana vakaenda kuna Canada haana here kutora mukomana let's be innocent nenyaya dziri paground zvashata zvakuvava zvinonaka zviri kwavashuka kana zvakova munyuzvovava haana here kutora Shepherd mukomana waMaititi aiwa ngatibatsiranei anorwadziwa nei nekuzotorerwa wake iro ragara riri huri dzakapinda ngani pana Zuva 9-10 mamupompoto haana yaasingazivi yakachecheudzwa isina kuchecheudzwa ine ganda ine tsinga isina hombe duku hapana isina kupinda mubechera Zuva akatoranga havana kutenderedzana naShepherd akasiri mukomana waMaititi taura kudzoserana sure tichiita tichiuya tichibatanidza nyaya tichiita tichimuonesai muchiona ground zvinonaka zviri kwavashuka kana zvakwamenye zvova nasi makutanga kukireta madhirama asina humbo asina chekubata chekuti at least tabata wichi nenyaya yekuti munoda kuvhara nyaya dzeZanuPF dzana Mnangagwa dzekuuraya vanhu dzana Chiwenga hapana zvamunombofamba makativhara. People, you must learn kuziva kuti ZanuPF can come at any angle vachikucolonize brain because ndo chinhu chavakadzidza kuti rega tibate mazidhanda edu emasocial media timavhare timakurunge timaise mupoto timaise muhadyaro timabike timaise muchirwengo timaburaye. Where have you been? Where have you been? Mazimbuya mazichepera ari kunhuwa mhata anenge achikokwera achiwawata achisapota zvinhu zvisiri paground. Kubva rini tichitaura issue iri very very simple kuti oright matiripo ngarichiuya ipai chero umwe munhu ariunze vanhu varione mupei chero anova mada kupa tongoziva kuti rauya raonekwa hatimukutauri nemazita tongoziva kuti aiwa iro raonekwa but hatinei naro nyange kuti kariona because hapana asina bechi hapana asina mporo inomira kwano usina mporo inomira nebeche rine matinji rinovhuvhavhuvha kureva kuti hautori chirema ukaona usina una bechi racho utori chirema ukaona usina mporo yacho ichimira uri chirema ukaona usina mafeelings chakudziva kuti ndikuda umporo ndikuda ubeche uri chirema. Pana munhu asina mafeelings vese vanomanya vachikomenda vachivhura zvimalive vamwe vanotosvirwa nekumukosho kumanyuwa kumasimto vamwe vanotosvirwa nepasingafani kusvirwa pakavhagwa naMwari kuti apa panobuda newest panobuda nesewage panobuda nesewage wendopaona unesa mboro kusahwa kuda kuti kutsanyara kufongora murume kufongora kumudhidhi kufongora kumhepo kufongora kumanyuwa kusewage ndokuonekwa uchipai ndoko kwakanzi naMwari uyu kutoisa x hakuiswi chinhu chemurume yodokona kuti mpongonyo Zuva akamanya akaenda nana Shepherd vana Maititi mazuva apera munoziva nyaya yetiri kutaura hamuzivi mamuriko munosikangana chazorunehwa akamanya akapinda nenyaya nemurume waMaititi vakaenda nenana America nemwe magonyeti vachitenderedza nematraka vachifamba everywhere akamuwa nepi that Shepherd haana kumunhu wangaona Maititi akasiya vana Maititi vachichema vachiridza mhere chinoshamisira pana zvizova chii chamunoda kuti kuudza zvisina nebasa ro aripi izvezvi nesuva takavhura live tikamuudza kuti tiri pakahumbo haana kana nesocial media kana newhatsapp kana nechii nefoto rekutoratidza kuti ava vanhu vari vesa kana chinhu havana ochivhara nyaya dzana Mnangagwa maduzvi eZanuPF anokwera achinon'ona namikosho mustate house yami must pack your things and go makupindawo vamwe vari nani ndaibude zidzedzera roti kushata roti kusviba roti kunhuhwa nzonyo ziMnangagwa renyure busy killing our country. Ndotenda yeujezira too much because yeujezira yakatibatsira kubata mupavha nyuwanywa ikati wai munhu wenyu
ndiye kutambiswa dhiri vana Angel kuvhura zvimachechi kukuzvura zvimachechi zvekunama basa rese fokoro yemapasta ese muZimbabwe midhidhi yenyu musi mapasta muri masatanist tina pasta muZimbabwe zvinani tende toda mata Roma chibhango tonobata black label totanga kutorova zvinani so much better vana zvimapasta zvezvozvo kuprofita nikoshe. Why you don't want respect from other people? Kutambisa vana Angel number kuti mona Angel chinde munotamba number iyi because ndi mapasta vanhu vanongoti haiwa ndi munhu waMwari hamunhu waMwari haibatiki zvakanaka manje auchezana basa kuti une basa rechifundisi yakakunombora vakuda kuya kuzoda kuvhara vanhu kuda kuti vhara kuti haiwa dzakadzinena handi ndakazviona kuti vaindirekodha wabatwa Angel turapati tukubva kuEljezira takagadzirira izvo zvimikosheri kutamba demangwana asvika tawa pati 2 tibate dzimwe nyanya dzenyika dzauraya nyika is dead kwana kutitedza nemaponi the country is dying mutedzana nemaponi everyday tione video ona bechodi ona mborori inotenga sadza mbamako inobhadhara rendi mbamakomboro beche rinobhadhara rende here rinobhadhara vana school fees rinotenga chikafu rinotenga imba rinodhiraivha rokudirira petrol zvamakaona mapechana levels mamapechana ananashashi unana levels makaitei hani makangoturwa vava izvezvi dhata naizvitenga nemamari dzenyu muchiuya pano muchiona muchienda nemari dzenyu pane 1 ramangopuwa 1 rani Mnangagwa tokumbirawo kuti bvirawo mustate house haukodzeri kusviba kwakaita kunotisemesa kutotaura kuti mufundisi kutotaura kuti president wenyika unonyara nekutomuposta nyange papeji pavo ronyadziza rakasviba kuchiridza naimana hapana ndokumbira kana munhu akasviba kumeso pasi pejende paMnangagwa pakadi kumeso kwakasviba pasi pejende izvozvo kuti munhu akatsvukirira sana Tom Jones kudai so zvinenge zviri nani unenge uri bheta unenge uchioneka pasi pejende panenge pakaita kunge power bank kuita kusviba kuita zimirembodzi kudai pasi pejende wakatsvukirira wakanga pasi pejende pane pakabora oya pana bodiwedza mikosho pana oya wati zvichitendodzai pasi pejende raMnangagwa president wenyu kana akasviba meso pasi pejende pakadi jende pasi pejende raMnangagwa pakadi noga nechikoko chako chekugona kupara kwabudisa madzikinyo torinyara rononyadzisa nekuti mupresident tonyadzisi tori nani vanababa bhonangwa nemagirasi iyo rine harina kana zvariri riri bhizi kuuraya nyika riri bhizi kutuma zvimapasta neririwo rinongoonekwa kuti harikozeri kuona nekuchechi kwako kana zvechifundisa vana kutombogara unoti mazimbabwenzi munondichabisa shuwa munoti muri kuenda kuchechi muchienda kuchechi kwaEngel as the men of God you are clean munoti muri kuenda kuchechi muchienda kuchechi kwaPassion munoti muri kuenda kuchechi muchienda kuchechi kwaMakandiwa munoti muri kuenda kuchechi muchienda kuchechi kwaMagaya munoti muri kuenda kuchechi muchienda kuchechi kweriri rotaura semukazi rekurepa kunyura mabhuku kuti atamai we are going to church may God prophesy takachimasta chigero chemapasta emuZimbabwe vanoprofita neguwa vanodeedza umwe munhu anoziva nezvanosta vobva vati nosta akamira sei nosta mazuni voprofita neguwa iwowo funga kuti anonga watsono izvo kuti akatodya mari neinformation yakapa mufundisi machende ega ega ari muZimbabwe mapasta ematuzvi mapasta emusure ega ega zvese zvanamakati vamatuzvi mhata dzevanhu dzedzo zvese zvanatiwenga zvemapasta zvekumama zvinakana nedirection zvese hapana kana pasta muZimbabwe seriya dododutye woriya wepasho rorukwa musoro mawigi ropfeka masketi moya mobhaiziwa nemunhu wamunyatsona kuti munhu mari akabata ichenji dzana Angel
Change dzana angel dzinopuwana vana pashoni. Change dzana angel. That's why mtona achizobvaira nebhutsu achibvaira nemapushi nekasutu achibvaira nekurukwa musoro urukwa madress. Munhu waprofet une taito inoshamisa, taito inotyisa, urukwa madress mumusoro. Kundwa nemukadzi, ukundwa nemukadzi. Mukadzi wako anokukunda kutochena, hagerwa harukwi matushi. Uya pana panotoblock. Mnangagwa vari kufana Yesu. Isezve kuri mumirire president wayo kwigwengatura nyika. Ene edzi yamuuraya mudhoboza, skini yakuita kunge gakanji. Skini yakuita kunge mabhuya yabikwa murengi, mafetu kukwaya. Maskonzi yaMnangagwa ndarawa needzi rakakufira kachana. Rauda kusiyana kudai nyika because rafa, rapara. Rauda kuuraya nyika. Mukoro unototi profeti unorukwa musoro. Musoro unorukwa rasta. Musoro unoita rasta. Mangwana wabviswa urukwa zvewhite. Mangwana warukwa wigi. Mangwana wapfeka wigi. Mangwana wapfeka sketi. Social media, watching. Unotofuna kubai ziwa unzwai. Watching nebasa retodya watch isu muZimbabwe. Mapusha nebasa retodya mapushi isu. Sutu nebasa retodya sutu isu. You are busy killing nyika. Vafundisi ndimi kushandiswa. Shandisiwa vafundisi. Vari kushandiswa vafundisi. Vana makando vari kushandiswa vana magaya. Zvese neriri dutye. Rodza rekudhizha lauda kuvharikwa. Dutye. Mukushuraya. Bastards were killing Zimbabwe. Let's be prepared for the party to decide the yards of my bono, the terror, leave Madam Bossano. Unofara vakada ukanzi vapfane mimba, wofara mwepo shure yotanga kudona uruzvi. Unofara. Can you see the woman actually in process yekuti deliver mwana wake? Kuti akabvekwa akauyepa hatina basa nazvo izvo. Tatoda ndichakuti give that woman peace. Hana kutaura nemi, hana basa nemi. Why muchifollowa marriage evamwe eni makakundikana. Iyo rikunhuwa. Makakundikana eni, why you follow some of the people's marriages? Mapastors ekuZimbabwe disappoint me. Mane disappoint. Mana Fred, wakangwana romwe tangu yakaruma dinji kumata. Ripota matushi. Ndiani pastor watotaura? Mapasta yese mungotaura nhema. Zviri busy kuda kudhisa kana kubhadhara Al Jazeera kuti isati papati 2. Muchitora pamari Diamond renu panofiwa. Al Jazeera tokumbira pati 2 yakaperera. Hatidi hedu so mhanya tichikutsvakai. Al Jazeera, please bring the information. Let him fix Zimbabwe is dead. Nyika yapara. Zabhadhagwa nemadusva. Hatidi. Izvo zvari busy kuplana so. Vaona kuti nyaya dzavo dzabatwa dzekuti kune video. Hakuna kana nevideo vanongompeya vachingosumudza miswa, vachingosumudza mikosho. Hapana kana nenyaya kana umwe chete. Wani ane nyaya yacho ndeupi? Kana kapisi zvako kepikicha tangotorawo pikicha takaona vari vese inopikicha. Hapana. Zuva wakabaya malive vakatona kuti panapa ndakunyepa hangu but gaindisiyane nazvo kuita 2 minutes video. Muchiuya pano muchitifugidzira hakwa pakabuda nyaya dzine musoro, masocialites hatauri, pakaita nyaya dzine musoro, you are busy talking nezvinhu zvisina basa. Muri busy kutaura nezvepono nezvevideo zvisina kana basa. Muchitadza kuita busy nekutaura nezvenyika iri kuparara iri kufa. Hamuna vana here mimi? Hamuna vazukuru here vachauya? Why muchitaura matushi?
hamuna vana here, hamuna vazukuru here vachauya inini. Nyika ikuenda makatarira muchimaisa nemavhidhiyo epono asiko. Hakuna video riko maziwa. Hakuna kana one video ramunombotaura kuti hakuna kana one video. Hakuna video.